Ndichikutambirai zvekare pano paHadzirare 263 pano pachaiva ndichikuzivisai manews updates ezvinhu zviri kuitika munyika yedu yeZimbabwe. Kana uchiri munyowani pathis YouTube channel, kusubscribe mahara kutena on the notification bell kuitira kuti pandinodzoka neamwe manews updates uchange uchingozvionera. Panapa uchange uchiwana manews updates ezvinhu zviri kuitika munyika yedu yeZimbabwe. Saka ndati subscribe, ndati like this video, ndati share this video kuhama neshamwari. Sekuziva kwamunozviita muri yeZimbabwe, manews updates epanapa tinobatanidza. First update ndichataura iyo yandanyora ndichishandisa headline yekuti Wicknell Chivhayo. Ndichaitaura futi. But first update iupdate yemurume abuda achitaura zvaanga achitaura pamusoro penyika yeZimbabwe. Nyaya idzi handigone kudziwadzeredza kana kudzitapudza, ndinofamba nadzo sezvadziri nguva nenguva, saka ndichinzi Hatirare 263 hatirare musatamuka tichitsvaga nyaya dzine proof. Nombero kuti like this video nekushare this video kuhama neshamwari zvibatsire kuti vanenge vasatoona this video vanova vachibatsirikana. Muri yeZimbabwe ndikuona vanhu vazhinji vari kutenda quality yandiri kuisa pamavidhio, kuti hatirare zviri zvequality wabo, even background yakanaka. I really appreciate you nesupport yamunenge muchipa nguva nenguva. Ndimi munondipasa manyemwe kuti ndikasike kudzoka nemanews updates. Ngatimbone this video. To our fellow Zimbabweans, we understand the struggles that we are facing today. And we have worked so hard, and we are still working very much hard to mentally decolonize a lot of our people. Why is mental decolonization very important to us? There is always a rephrase that we use, which says, a soldier without wisdom, without political knowledge, is the potential criminal. We don't want to do that mistake. So now we are calling upon all the Zimbabweans that the time has come. We want to go to the streets. We want to go for mass uprising. So as Zimbabwe Independent Movement, we are calling upon all the Zimbabweans who understands the struggles of a Zimbabwean to join us and go to the street. We have got a mission to visit our parliament, to visit our constitutional court, and to visit the last destination as the State House. Why parliament? In the parliament is where they approve each and every policy of imperialism and capitalism that oppresses our people. Why at the constitutional court? We understand and we know that our judiciary system is captured by ZANU-PF. Why at the State House? At the State House, we will be demanding the president to step down. That will be our demand. Why are we going for a protest? What are the reasons? Last time when we aired the first video of a mass uprising, we said we will come back with number 2. This is hashtag number 2, the mass uprising and protest in Zimbabwe. The reasons behind, we demand and we demanded electoral reforms. They don't respond to us. We are fighting nepotism and corruption are the reasons that takes us to the streets. The compensation of white colonial farmers, we don't agree with it. The Chinese that are exploiting our mineral resources without the people of Zimbabwe benefiting from our mineral resources, we don't agree with it. Imperialism and capitalism that is now being done by black to black and black against black, we don't agree with it. Shortage of water in our towns and cities, in our rural areas, for farmers, for ordinary citizens to do or to practice their economical activities backed by water, and also empowering and modernizing the agricultural industry of Zimbabwe is not taking place. Electricity, the people of Zimbabwe, we can go up to 16 hours without electricity. We are demanding that, and we don't agree with that, and it is taking us to the streets. Unemployment, poverty, our health sector, which is rotten, whereby our women are jumping the crocodile-infested rivers of Limpopo only to give birth in South Africa. We don't agree with that.
brain drainage whereby millions of our people are in diaspora looking for greener pastures, while we have got the beautiful and most wealthy country called Zimbabwe. We don't agree with that. Failing of the Zimbabwean government to take action against the United States, Belgium, France, and their allies. Failing to take action against them on their atrocities on our brothers and sisters in Democratic Republic of Congo, in Sudan, Mali, Niger, and Burkina Faso. The failure of ZANU-PF government to protect us from genetically modified foods and the vaccines of Bill Gates. We want to go to the streets. We are going to give so many reasons of protest, and we are going to issue a petition. 3 million plus people must. Last update ndakaposta video iri nezuro, murume ndakamuposta nezuro after atuka president yemunyika ino yeZimbabwe. Zvisina ndaposta video iroro panapa this YouTube channel. Pane clip yamanga musati maona. Neclip iyi yanga isati yasvika kuvanhu. Pane zvaataura pamusoro paWicknell Chivhayo achituka Wicknell Chivhayo. Ndo video yandada kukuisirai. Ende azotaura mashoko ekuti hanzi kana ndichifa ndiri kufira nyika yeZimbabwe. Ndo mashoko aataura pamusoro penyika yeZimbabwe ende akasungwa nezuro nemapurisa. Ndinoda titaura zvadofuka kucomment section pamusoro penyaya iyi. Indisati rare ndaenda ndiri pakuzivisai nyaya dzine proof nguva nenguva. Tosangana zvekare mu2nd round nguva inotevera. Much love. Anobara. Senda pa social media uti Wicknell pake. Atisende izvozvo. Antora hiyo watu atisende izvozvo. Ini ndikufira nyika ino yeZimbabwe. Ndikufira nyika yeZimbabwe kuti mwana weZimbabwe asunungurwe. Mwari wababa ezakere kuti. Mwari anorapa varwere maraka. Nyika yeZimbabwe yatambura Mwari naizvo.